batazomuka makuseni acho takukwidza pane inonzi Chizarira range yatakakwidza nayo papa. Batafamba zvikanzi musadai, mukadai uku kusaje kuright munowira pane Karyango mission varipo mabhunu ipapo imomo dai vati pane bani riripo rinonzi kulusulu. Bani iroro vanozofamba nayo ipapo rakareba kudai hamuri cross muri kucrossa nepapo but kazhinji kucrossa kwachona mutoita macontact. Ndikati harikatindi anobva taenda pataenda zuva richipisa tobva taona spota plane chacho ndikati icho zvatotanga pano kuda vaita communication dzavo ndobva vatiitira ambushi mberi. Isu tatatopedza bani rari ipapo mando padzakaita apa takatakura manje kuti varume apa totoshinga hatingasi ammunition vamwe vedu havana ammunition. Takaridza ipapo indi ndakatanga kusumuka kanzi iwe chidini buda wakadai nevamwe tobva tasumuka ti kandisikota bho tasangana mberi tobva taenda tafamba still manje mabhunu angona bachita macommunication kokuti no kune group iri kuuya well armed vanhu ivava vakaramba vachititsvaga but havana kuzotiona kuti vazive kuti da kufamba sei. Suka tanosangana mamakomrades kunonzi kulupano kudhandanda arisuka patona makomrades aripo akawanda mauya paita zvakanaka hata tisina ammunition panapa tisenzati. Saka mukuru wedu anga tatapuwa ipapo achivapirawo mafambiro edu zikanzi right ndobva tarara. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumako yewondo alwaka imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe. Taigara mumako yewondo alwaka imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo alwaka imanya dakabatesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Iwe kuniwa tumutaura nyaya dzekumusharikati iwe handinobva zuro handinobva nezuro kuti shama ndakabva kudhara angabvawo kudhara kuzoma 70 ndifamba kuzoma 72 angabva around 73 kana singatokanisi yadziza kumanama uko ndobva azongokrosa wake asi atomboratombowa zokumusha zvama achitaura usiku hwese mukamakusina pati tichienda kugadzana point yedu ndobva tanzi takudistributwa manje. Inini ndobva ndanzi woenda kupi kubhinga kwandabva anza odito zvakanaka nepike yako ava havana kapike kubhinga kuti anopa right. Tisati tomboenda kuno ipapo tichiri pagadzana point tauda kutodispensa mbija ndobva tatakwa futi tikati kana apa takawanda ndobva tavakurira but hatina kuzoita assault because kana mukaona kuti pakamira sei munoita assault ndeyekuti mutoenda kumuchinoona kuti maura vangani. Hatina kuti assault angoti sevanhu vakatakura handi ndobva tatodispensa tatoenda ndobva ndarozoenda kunotanga operations kubhinga manje ndasangana macomrades anga ari kubhinga paya mission yatakatenga kurova bhinga takaenda kuKaryango kunonzi kuKaryango ikoko havanga vakavarairwa zvavasingazivi kuti kune macomrades akasuka pata ngoharasawo
vatangosiyawo kuvadza kuti vatadzauya. Saka vakazongoramba vachititsvaga kune makomberedzi ari panapa. Ndo basa nzino nekomandi yaibva kuko Lupano kanza ikoko kubinga kune nzara kwakune nzara. Kwakune nzara kuti ukasoka kumusha utokumbira upfu. Ndingotoashunguruza kachienda kugokwe. Ndisu tati basa taenda upi kugokwe. Topatazongorova tugokwe tatangorenifosa vamwe vachirova vari kwagokwe kusati kunonzi kwagoridema uko. Saka goridema yakanangana nembudziya. Saka kwane mbudziya manje. Ndokwakune vamwe ava vakabva kumazanda vachienda kwaStola. Uzaripo gorera kumboita maelection anamuzoriwa. Vanamuzoriwa naStola papa. Stola anga ane maforces ake mamwe. Muzoriwa anga ane madzakudzaku. Saka madzakudzaku aioperate achibva side kugokwe senda uchienda nokumateta uko. Ava manje vaioperate achibva kwaNembudzi. Tani ma-enemies 3 dzakudzaku varungu ava vakwaStola. Ngati alright bese uri paNembudzi anditovarova. Ndasokata kumburudza navo paya. Vamwe ndokutiza mumwe ndobva auya kwatiri ainzi Elias. Ati varume matikuwadza. Apfanyirwa. Ati no kana watoya kuno wagona munin'ina achigara kumuredhiyo. Takutomupa politics dzedu chichi. Takufamba newe. Ati bo. Saka ndikabva ipapo tikati ma-areas ese ekugokwe. Pataigumira tainosangana nevamwe vanonzi vanaMutunzi side kunzi kuCharama. Vamwe vaioperate vaibva kuCharama vachidzika vachida vachienda kuchikwiza vachienda kuLupani. Tichitsika agokwe yose zvayo. Mugani wedu wanga vari kuine Munyati. Munyati tagangana nevekuno vaipinda nekuHurungu uko. Manje Hurungu yachona futi yanga isingagariki. Kwaipisa. Kuti makomrades mazhinji aizobva manje uko. Otiza manje uchiuya goko uko. Saka still tozopesa tawanda manje uko. Saka ndingangoti takarova hondo ma-areas iwayo kusvika 2079 chizoita ceasefire paya. Inini by that time ndandatoappointwa ipapo kuti ndichiita deputy zone command because tave nemazone kusati kwane nemadetachment aya. Ndandanda kuti zone commander, deputy zone commander. My commander anga ari mumwe. Ndobvatazonzi ceasefire. Later ceasefire yedu kanzi assembly point yedu inofanira kubudira kwaSiyabhuwa kubinga uko. Ndobva saka tatotova nemakomrades akakuvara vakakuvara. Vabereki ndobva vatipa tractor yekutakura makomrades akakuvara. Vamwe kati handei kwaSiyabhuwa ndisu. Kusvika kuya tavasangana nemakomrades angabva nokuZambia yavazotigamuchira paya. Tasvika papa. Saka patatapuwa tende redu manje papa nedhamu rimwe so ipapa. Saka unozva makomrades unozva ukapinda nemweya wehondo soga unenge usingachatori mushi. Makomrades akuita munyu apa pamusoro pegomo apa papa nekembi yevarungu apa ichitoripo. Saka vanhu vada kuzoti tirovegwe panapa tichikwira mudhamu. Makomrades andikutiza. Vadzokera kuya kumaoperation area. Chimuka makuseni vamwe venyu vari kupi. Achiziita kuti kuda vadi saka ndino right. Nenhau kuti panapa muri vashoma hatingaita assembly point kuno. Takuenda kupi kuLupani. Kunonzi kuSt Paul's yainzi Mike assembly point. Ndobva kwanzi tinozara mabhazi 2. Ndobva kwauya mabhazi 2 paya tati vashoma tapinda mabhazi. Takuenda kubinga town center yachona ndoko kunika airstrip. Ndasvika airstrip makomrades kuti kupinda mundege. Toenda kupi kazi aiwa makomrades musati. Ndino ceasefire chichi takuudza vaizwa politics baba. Alright. Arauya ziDakota anga ari Royal Air Force angauya for UN. Asvika paya ramhara. Saka right
apa ndega papapindu nefuti yakakokiwa motoona kuti matreli ya futi dzenyu makomreza achiwazozo futi tatotijara kugara takakoka futi aiwa zvino mukadhuvura munowaka muri kudai handobva vaunzwisisa tanzwisisa papa tapinda taenda kulupani kumike assembly point ndege yanomhara kulupani kudistrict yelupani ndobvazotagwa nematracks takuenda kuassembly point yekumike yasvika paya atapuwa madeployment edu saka tadeploya paassembly point lepo madetachment kuti my operator sajekati upa detachment yedu yanga ichinzi Pararanyato saka pave nemadetachment anokwana 5 ati Pararanyato JD JZ Moyo Chinamano imwenzi chiko mwashila kangamo Pararanyato ndaiverenga imwenzi Pamodzi so I'm still wonder why kuti pana Pamodzi vasanobona street ayo pana right tadeploya paya takuma assembly points vanhu takugara paya uda kuchiziva mazo kuti kumusha atofamba sei kuti vanhu vazive kuti vapiwa apa ndasangana nomukoma wangu mumwe uyu mukuru uyu wokuzonditora achiti toenda kuono hatisukumuona takubvunza ko kazi vaiva gurupu yavo chena yakatevera imimi tikabhotira varakasinga mvura muleke saka ndo mafiro akaita mukoma wangu uyu wacho kuti handikuona akasibhotira varakasinga muleke mukaribon anagara mbozombotsika Zimbabwe saka ndazongoona mumwe mukuru uyu tasangana paonda handozuripo tavanhuvo takukwanisa kumbowayawa chipinda mutown takuora zimari zvedu ndobva tagara ndobva tazonzi vanoda kuvolontiya kuenda kuarmy asi for this time totanga nemaparatroopers inda nemubhurongo mumwe so ndobva tanyengeraza takura takagara musango ingu akareba stireki andekuyo tanyengera paya tati taenda kuarmy kwacho uko takabva tiri group of 12 kumike assembly point tichienda kuinkomo barracks ipapa ndopa takatanga kudzidziswa zvemaparachute aya saka takaita chaizvo saka inini ndakazongonoti takuNew Saram apo takujamba nemaparachute isati yanzi Manyame yachinzi New Saram mabhunu yachi New Saram ndopa ndakongo handina kutsika zvakanaka saka mainstructors acho vanga vari varungu anga achiri rafu kana watodara watofoira takuisa kuinfantry no it's okay 1980 watete ativa 80 okay 8 ndo patazoti 8 iyoyo kapinda muna October 98 kati it's okay ndobva ndanzi yanzi best group uko kuinkomo barracks uko kwachoko ndo kwakune unit yemaparachutes ndakusiya vangu kuNew Saram chienda uko sangane vamwe vakafoira sangana atavaikoko ndakagara kwichikukwabira kanzi no mafana kuno integrate food kuloli barracks uko kubulawayo kazi for now amusangane maparatroopers edu pana mombo unogara kuitungisa tobatapuwa papa nemwe assembly point yakabva macomrades aibva kumashumbi pools vezipo ranga ru kusvezana vangari apa pasengeza zipo ranga anoona kadarika teachers college apo seke iseke teachers college handiti wadarika pamakuru kidai ichienda kuunity I think so koko ndokwa kune chikembi chacho nekoko isu taseparate pa vanga vabva kumashumbi pools macomrades hanzi amusangane special force tati nemapilots ezipura ipapo vanga tati vashoma tagara ipapo asi takamira kuenda kupi kuluweli ipa tagara about 2 weeks ndobvanza right makuenda maintegration tonga musi wakati atasumuka patenda kubulawayo atasuka patamborova integration achanga 21 days 3 weeks ngofamiliariza uchiintegrate mazipra zanla neRhodean army
nobata so paipapo ndapuwa unit yanzichienda ku13 13 chinzi yakamira kuenda kuhwange kuchiri kuvakwa here asi for temporary muri paripo paold falls road uchibva kubulawayo padhuze nerace course yemota idzi apa pane kembi ipapa zokuti uchibva ipapa kembi iyoyo kuenda kuentumbani ndofamba netsoka ndo patakagara ipapa ndo pakazotanga nyaka dziya dzana ntumbani chichi ipapo tiri ipapo then yapera nyaka yaenda kuzotransfer futi from 13 kanzano ndoenda ku19 19 iri apo pa yanga iri pa apo pa izino pa kutraina magadiji iri pa Tavazinduna ipo paya papa ni mabaraki maviri wati 19 papa yanga iri 14 yanchaziva inga iri 14 kana 16 isati 19 vanhu vatomboita madeployment edu kumusha kubedbridge kuchi paborder post border control bedbridge akagara ikoko wana zvinhu zvacho nazvikuita saka mukuru wanda nayo mazuva tachiri kuva vana ainzi Charles Gumbo ndiyo kuzopuwa ndizita repapa ndobva ndati anorega ndidi ndiende zvangu kumusha ndobva ndakasiya ano ipapa handamboenda it was 81 handamboenda kure kure nezvamizvaandikati anoorganisana nazvo ndobva ndazongosiya ndikati mudhara wangu anga chida kuti ndiende kuchikoro tomboti ano mudhara ona ndakasiyira chikoro mashure ndobva ndaenda kuSpaces College Mind anokuita zvemacollege abva ndikuchikoro mboita zvemoto maintenance still hazvina zvakandipa zvakanaka but chikoro at least chachiri nani ndakagara kuBulawayo ndobva zvaBulawayo bvayavava manje zokuvava ziya momuchina ndobati ashama hande kuEgoli South Africa ati shuwa akati ndobva ndashinga paya bati atenda ndasvika kuPlumtree tapinda muchibhawa chimwe takumwa doro redu paya masesi aya chimira chiita by time zuva ridoki kunguti zvarara nepasi pewaya tajaira zvinhu zvedu ndakuenda kuFrance kuningiri kuBotswana manje tamuBotswana ndobva tarara musango futi tichirara musango kudaro tifamba takatovedza road kuti road iyo hatisi kuda kurasika kana kuti njanji amuka makuseni tabudikira pamamashopu chinda kuti ashamanzara tikati tine kama mapula edu ati atakachinja atino mapula atirege kumashandisa tichiri padhuze iyo chindipa mari zodisha tinotenga ndokumupa mari aya pano tikutenga tochinja nereti yakati kokameza ataura navo hana kutenga chinhu ndobadzoka kuti shamazi kuramba apo saka tofamba takatiyambuke road izvi tichambuka road kudaro tikupinda mukembe wemapolisa mapolisa vazimbabwe takira vanhu tasvika papanzi niyakai asoso zapana zvakadaro back to Zimbabwe paZimbabwe tasiya chipisa kudaro titasiya ukazi nimutomira pane vamwe vatasunga venyu varobva kuFrance town tasvika pa moti yasvika pidai pindai navo dzoserei tasvika kubhodha manje muchingosvika kubhodha mobva matogo akanesiyayo aendesa kukamba yemapolisa uko mbovheta chichi chirohwa kuitwa yese koma titasiya kanzi hapana zvokuita ndobva tadzosvigwa kuBulawayo kunonzi kuRose Camp kana uchikuziva kuRose Camp muri mukati muRose Camp kuripo kunonzi kuStops Camp ako ndokwakuraa kwakawaridzwa mabhokisi amapolisi emasilva aya ekutakura vafi vaya akawaridzwa kana 6 achivheta kuda kuziva kuti
uri muzikuru here wakamira sei. Saka tiri baba mumchinda manje angarimisiyawa tarapa wangu lukadamwa chiri nduvhunduka ucheni kuzi mavati vakadamwa havadzoki havadzoki vanhu vaona ndichibuda panzi yatoenda achamuverengi pano vanidama chiofisi chagari vanhu iwe mule akati muziva chirwa mukoma uya wandagara naye kuku former because siya ipapo yanga akawanda marotation voices mazhinji ngati hangu mukoma wangu ndagara naye so kanzi ari kupi kati ari kukwekwe yezinakabva kuchipurisa akuita medical officer kuprisons kanzi isosi handidi kuona pano nonzi kubulawayo wenda handina kana sendi kanzi no ndichazokutora dzokerawo ndabvisa masilegi ayo chingwenjiri ndadzokera payapa kune vamwe asakasi vakuti vakuchaisa manje uya pana kati iye zvino achadzoka achadzokuyo uyo neni ndaenda kurailwayso kanzi mari yechimai haana kundipa infect akanotenga tiketi akatiti tenga imwe yacho akatenga dringi nehafu loaf ukachatengeswa mahafu loaf nekoko kanzi pinda mukati umu murailways momuya gara pachibhenji icho kana chitima chakutakura vanhu 6 o'clock cheichisumuka vanhu upinde unoburika kweko handiri kuona pano ndakakuona panapa ndo mabvira ndakaita kublawa suka kwekwe pakati peusiku ende railway yachona iri kusango kakweko ndangofamba pandaenda kuna mukoma kunzi kunew town suka papa pakati peusiku ndini soso iyo uri chipoko here kati chipoko chei ndini chaichaska ndobavhura dhola pinda pa kazi ndamborara ndichazokulukula mungona kwaidzi saka iye mukoma iye wachona navamwadi vakaitana mabrothers nekuti vese ndivana muleya ka plus mazuva iwa ndaiona vamwadi vaiuya kumorris uku kutomulison depot iwo mudhara uyu anga kutoparate anga ari under KGB mwadi achisadza ndendasiyayira kana anga asingadli kwedu uku anodla kupi kuno mukwasha wake anga ari muCID ipo paya dzimba dzemaseti dzadzi uku dziava sapoti dziri kuno anodlawo kana savaifamba vari 2 handisati ndamboziva chiunhu ma72 ikoko chingoti hamenwa saka ndara tamuka makuseni ndikuenda kubasa iyo chidi rarombozorora ndikataura tibo ndamuka paya makusei kumaraundi 8 ndambogeza ndara wakuuya kuti time ya 10 tiudzi zvafamba sei ndobva ndaudzana rangu ipapo ndandatova nemudzimai nevana saka vanga vatomboenda kwavo kugoko yainda nemuriwo kati anokunoka kubulawa kugariki mudhara sokanza saka what is your plan kati ndinombotsvaka basa tiri para alright chitombogara mbichamborefresha ndobva ndagara kwekwe agara kwekwe ndovana handa kujera nekwekwe pepe agara kwekwe ndagara kwekwe ndikati ndakasiya zvinhu zvangu kakubulawa ndikandimbodzokera izvo ndofunga zvave right ochiva ndakadzokera kubulawayo handada kupinda chechi so Baptist saka ndagara nevanhu vokuchechi mumwe muchinda wataishanda naye infact muchinda akati chiri kumaoperations achibva kuurungu ndikati anwe atioperate tese pana aiyanga achiri kuarmy by that time
ngachiri kuarmy tano ndino ndakatenga nyumba panapa iwe chidi ndokupa spare yogara ati alright ndagara paspare pake paya ndichidi ndaisa nhumbi dzangu zvese paya ndichienda kuchechi cheda kuchechi time iri kufamba no basa ndakudzokera futi basa kuindasiri ubulawayo tenda papa tsoka basa basa hapana basa ngati blazi ava manje vokwekundibva nditi aiwe chimboya kuno mani kokubulawa ndokuni anobva ndadzokera kukwekwa kazi imbomira kumbotsoka basa kona zimasco chichi ndajoinana nevamwe vakomana vechiyuth so titsoka basa vanzi aimboendai kuyuth iwo ndaenda kuministry of youth ndobva ndawana kuno muchinda anga aripo in charge wepapo ndianga ari mukuru wepapo comrade neni ndiri comrade soso Mozambique anonzi Bonyongo akamboita meya kwekwe tatanga kujairana pana namacomrades aya basa atikutsvakira chichi okay ndobva ndazongopinda pane imwe kambani yesecurity enzi Midsec ndo pandakatanga kushanda pano nawarawo kamari kari nani aishanda ndofunga ndangoti ndangoshanda hangu zvokuti ndaitira zvimwe zvinhu kana zviri kuenda zvichienda ndobva azonditi iwewe takuda kuti tikupromote iwe ndobva ndatanga kupromota promotion after promotion ndobva ndazongopuwa murungu wepo ndobva angova interest neni akati ndoda kuti ndinotora professional ndatora kanzi mota iyi vana kudzidzisa ndachikuona zviri right poshuwa ndakashanda nekambani iyoyo for 21 years ndobva ndatokupai branch ndapuwa branch because apa ndandiri number 3 kubranch rekwekwe ndatokupa branch kupi kugokwe gokwe ndiyo nzvimbo yangu yandayoparitira asvika gokwe kuyakwe sure area yegokwe yanga yakakura nesecurity company because tainooperator suka kubhinga futi kwese kwataioparatira kwese maarea ese suka kwane mbudzi yakupi kupi but central office ingari pagokwe center but this is my area saka ndakashanda gokwe ipapo suka 2006 ndopa ndakati ndasiya apa ndatapuwa futi pressure nomwana wasekuru mwangari businessman kuBedbridge akati iwe wakashanda neindustry security kwenguva yakareba but hauna kana moto yanodrive yako akwete idzi companies saka iwe nkandoita sezo kadzokuya kuBedbridge ndokumushawo kati iye angani magonyeti mabhazi angatopareta ekukwachira izotakura linti yekukoti kwachienda nekudurban kati pakanaka ndobva ndafunga katuni kati ndoita sei ndobva ndatoresigna paya ndasiya chibasa chiya tichingosiya basa ndisati ndaenda imwe kambani ndobva yauya ipapo because tiri pane imwe premise vachiti vakuda pokurenda kuti vaite zveningiriki zveclothing saka muridzi wecomplex iyoyo angari bhuro wangu mataiwira yari best kubulawayo saka ndobva ndamuti iwe pane vanhu panapa vari kuda kuvhura shopa anzi alright vape foni ndobva vataura kaza iye ndivamuvona ipapa asi mari yangu tumirai kuno ndobva ndato saka vanhu vanobvati iwe toda kutoti manejera akapanapa inini ndine gondo gwangu damira baby kaza aiwa ndobva ndatombowa managers clothing papa tatashanda navo ndobva vafara saka ndichitivhurai imwe futi shopu kwamanoti gokwe gokwe taenda kwamanoti kwatavhura imwe apa tavhura saka ndakuva nembudziya kati nembudziya kana ndamboenda chete kati ndobva ndavachivaremera nemati hapana zviripo hatina zovhura ikoko takuvhura manoti negoko senda tikati gare kati but ndauda kunoshanda Bedbridge ndikanzi tine branch redu Bedbridge chienda ndikati butu peka bhegi rangu enda Bedbridge asuka paya kuna sekuru mwana wasekuru infact because vanga vari vadiki kwandiri kanzi maita zvakanaka mauya kunoku saka accommodation iripo ndapuwa accommodation payavo gara navo paya pandichienda basa kwangu kanzi nawe yatuita panapa
ndakurejista company yesecurity. Ndopanda register company yesecurity yayo. Mwanga aripo inini na iwo. Saka muburu wavo mwanga ari manager weCBC akasha kupinda akapinza mwana wake. Alright. Yakatanda kutamba uko ndiri kure kuchichi ala alright. Ataregister company ya itaregister company ya. Ndangoita 2 weeks isati yawana basi. Inapa ndikushanda ka pashop. Saka mulungu angari pa complex angani spa. Angari ma spa ke 2. Spa yepa complex ne imwe kuma location kunzi kwa Shakada. Lobati lobango ndandambo mu approach. Saka basa akata ngari 2008. 2008. Lobati wona inindi safeguard. But ya vaskundita vakanaka. Was baby chain ni mazuwa wa 2008. Munangu ndakapinda basa South Africa, South Africa. But the honest manager is got the trials, but the business na gana arrested, so the experience also because all right. Yeah, no shock for there. I never been to Basa Congo, but to me, a manager, I go, don't move. But oh, a papa symbol cool, I said, "Papa get I go, now I prepared. Ramagazi. Ano kava pakane. Abatata garatni magazi tangu wa trainer vachigogara ku depot kwani kwasekuru. To about 7. Tikati kuzokuvuma ne confidence ukuthi because all right. Loba ukanzi nas tonight. Sivuganda kuita takwizini. Kata Balelo basangiro kumana abakumana national clothing kuyakho kumaninda kutumbo umanya manye tonight yeah right lumala manya lelo kudeport kwendwa magazi kati baba kumana ngari baba kulungu mkoma wangu ngwanda ndatora kiti iyo ndio supervisor magazi ina nikakulungu kusika fusi yako kati iyo wana shama nasubira magazi kwa ma post anga iko about 6 afana kwenda and mangwana kwakizodwa day shift yeah ngati wakomana nas kubasa asi musatarisire kuchaisa makuseni kana kwakuidza papo ngotsoka pani tipping road uro refresh ugeza iwe mukoma wangu manya kumusha unotora wakomana kumbira kula sikuru bati pa pick up yedu aenda dzokera kuya makuseni komana vati asaizozo akauya mulungu achifara kwazo well done. I didn't expect this. Yeah, ngati okay. Yeah. Izindani kwa fano kumusha. Pokumusha ntwashwa pocha kera futhi. In the night. Wewe ngagani nawo day shift. Right. Tushanda. Tushanda. Yawe ya manje nyanyaye mali tsinga chabadiki. Komana twaka wala mali atike kala chudu. Vanhu vachema vazhinji vari kuenda nemauniform vachienda kumira ngati rachizaitaura ya mulungu izvi zviri panapa izvi saka mazuva iwayo ndobva kwasazonzi government ndobva no vane mari dzavo mukamuda kutenga muda kutrade neforeign currency nemalicense zvekutengesa saka pachiitwa meeting yaitwa tiri kuBelbridge town chamber council. Saka ma head of ngirike ma businessmen anga aripo kunenda ndipo. Saka general manager we I company yanda shanda ni contract nayo. Anga ari bagala mkarade apa. Ganzi tobanda mutisha mwana. Wona imimi ndi munogona kutenga license. Mukatenga license ni muchindipone foreign currency. Ndipo komana kuti basa ranyu ndi Gati handizo zobata sata yanso wakuti zofamba sei rega ndishano wana director wangu atachasa pati ainda poshwa akanoudza director yake ndobva chachup ndokunotenga that license yake yakachidhura kuti achitrade manye neforeign currency akuwana marandi zviri zvakanaka woni
mayusi angasati nasobudikira anga maranzi. Saka ino ndobva achindibhadhara nemaranzi. Ndikati right, aoniwo yangu ukambani vasitable manje. Vakomana vakukwanisa kugara. Chivaudza kuti vakomana makuona nemaranzi ndokupai pewiki. Adaiva mari 49 300 rands. Vachifara. Ichitenga. Vakomana vakafara mwaibva kwana Fawcett security azenga chiripo mazuva iwayo isati yamedzwa neFawcett. Vaibva kwana Fawcett security chiita kuda kuzojoina ipapo. Ndikati right way. Ndava nemani power manje ndakugena ground manje pedipisi. Yandiwo pandakati kusumukirei. Vachizosara kuuya ma-US. Ndava ndeve right. Now nhamo yakazotanga manje pakuti sekuru vaya vokuti nditi uya kubedbridge vakaita tsaona vakabayirwa nemapanga nevanhu kusango vafira ikoko. Right. Kuti kambani ichiendera mberi naivo vangasisipo. Ivo ndivo vanga vari macertificates aya. Ende macertificates ndinani nawo but vakazongomatora kuti anoda kunyatsoona because handisi kuda kugarisa pakambani iyi. Ndoda kuona ndingaresigna sei ndokusiya inani nouyuguru wangu. Alright. Ndakuenda kuna nambuya macertificates sekuru handatizivi. Apa ndane imwe contract yatobhadhara nemayusi handamboiona mari iyoyo. Izvi contract yangatsogwana nambuya ivo vakaenda vakandimhanyira mberi sekuru vanga vatofa. China aiimporta magonyeti achiuya izo vanga vavapa imwe depot yavo kuti vasvikire pamaningiriki. Saka ndobva toda security. Vakati security nayo ini kwandiriva kungwaita toda security toda 8 magadzi. 8 magadzi ese aya ndaivaoresa inini nemari yandaiwana uku kune imwe client hombe yangu ya apa manje ndasara ndaiwana. Izvi ivo muchina akatonzi iwo unobhadhara direct. Ko vana mbuya vanhu vakutaura ka asatopa mari machina ya hapana kwatingaenda ndakutoita pull off magadzi angu because ndingoshandirei vasingaori. Ndobva taita misunderstanding nambuya. Izviwo vari kugwara kuti murume wavo vangaripa ndiye akatanga ichi. Ndikati alright. Inini ndobva ndati ko mapepa zvikazi kana pasina akunda kunetsa nemapurisa toda maoriginal papers pano. Ndikati hapana kutamba. Saka mumwe muchina ndobva azoti anga ari accountant wavo aishandira kubulawayo. Iwe siyana nambuya ako ndovaziva ndakashanda navo Stereki. Hama yako aisipa yakafa. Iwe kuuya kuno kubulawayo. Ndobva ndaenda kubulawayo kuya. Kanzi topa shelf company. Bhadhara takabhata 800 rands. Isa madirectors ndaisa inini nomudzimai wangu nomwana ipapo 3. Ubabulawayo maenda happy manje. That's right. So vakomana kambani yekutanga yanzi 10 ones. Haichanzi 10 ones yakunzi Blue Shirt Security. So mapepa aya so mabheji kungochinja mabheji panapa tisina mere yeBlue Shirt. Awa nambuya sene nawo. Ndo vatakabhadhara kutochinja uya futi Blue wasekuru naye out. Because naye futi anga achingori wezita asingambo active kana chii. Ati angagoti mashares mahara. Ati no, mimi matora company tore company indani yangu. Ndo baraka yakakura Blue Shirt. Saka ndatiwana ma contracts bakuna neva vana mwadi. Ati ndibhadhara ngwachinza ngasingabhadhara ndibhadhara. Vakareka. Saka kusvika yandazokuya kuno kuKwarare. Kuno Kwarare takawana macontracts akati wandei shomanini kuZimplate. Yaita subcontract kuno muzukuru wangu akachivaka ikoko valisabura kuno kwese kwakavakwa kwana mbudzi uko tatiripo suka zvinezvi ndinofunga zvangu endani aisati yangu yobato ichingofa nekambani pasisini. Saka takazopesa takushandira nakumbu yeyu abva kwaka kuSheepsuku achizouya achiita zvemamedia manje uko. Saka iye zvinozvi ndikangoti basa rangu resecurity akusisina. Ndangosara hangu mapepa aripo
ya tikatanga woto kunotanga but akuzizina saka tikangoti in short ndio story yangu hiyo. Antitia. Is my history, yes. But pamakadzoka kuhondo pamakaenda kuma assembly points message yakasvika sei kumusha kuna Mudhara kuti vakomana vadzoka? Right, message kuti isvike uko vana Mudhara vanga vachingotsvagawo kuzi kwakune imwe assembly point kudhuze nekumusha kwedu kuZezani kweko. Musha waMudhara yanga wanga utori mukati meassembly point. Saka vakatoziva kuti ada vakomana vanga vari pangati vakabudikira because ipapo tatinomumwe mwana futi mwana waMudhara tatinaye but yanga munhu anga akasara uko kuZambia. Ini ndindakazo ndani nomumwe mukoma wangu wandatevedzana naye anga ari based kuGwero takasangana kuBulawayo because Bulawayo ndakazoipinda ndino uyu bro wangu wandakati akazonditi uya tigare tese watachishanda tese kuti kuma operations uko takatanga kupinda kuBulawayo tichienda kumba kokwawo saka takaenda tiri group of 4 tichizotanga manje kuchitsvaga hama kuluveve tikisangana uyu mukoma wangu mukuru uyu wandani naye uyu ndati anga loda wangu anga akakuvadzwa nemakomrades vanzinga vanotevera makomrades asingadi kuuya kumassembly point saka anga achitorapwa ari kuMpilo. Sando patazosangana ikoko nouyu mukoma wangu wandotevedzana naye takutanga manje kuitresa nokuti toenda sei kuna Mudhara. Mudhara ndopatazoenda kumusha tichienda kumusha hatakangoenda zvezvo zvokungomanya-manya nekudzoka. Saka imessage yekuti mumwe achadzoka mukomana vakaiziva sei? Iyo message yakatora time because mune mushumbo maybe ari kwakati vamwe vachingonyepa ari kumashumbi pools ari kutozovona kuti ano hapana zvakadaro but vamwe ava vatati navo kumassembly point vakati no iyo group hapana munhu akararama bhoti rese rakasinga hapana akabuda mvura because point yataicrossira pari ndeiya kunzi mabhunu anga asingambofungiri kuti tingacrossa naye papa because pari papa pakakura lake 40 kilometers across ndio point yataichicrossira napo ipapo. Anditia. Mr. Mleya, thank you very much. Anditika. For your time. Kutisira nhoroondo yenyu. Tozoziva kuti nenzvimbo yatiri kusaidi kunoku kweZimbabwe tozoziva kuti mazipra cutters anotinetsei kuwana. Takutoti imimi kana mine vamwe vamunoziva varimo mudhuze kana even vari kurowo zvavo munogona kuti tipawo manhamba kana kupa manhamba edu so that tibatane tidocumentewo history yavo. Ndino mukoma ari kuBelly Beach. Namba yachona Anditika unozotipa tapedza. Anditika ndiye mumwe wachona vamwe vari panapa vamwe vari kuWaterfalls chakupa umwe ari chairman wedistrict yemaovetereni kuno kuWaterfalls ari paretreat. Anditika aiwa no that's fine. Ndiye mumwe wacho wandozi hatinambowanda muno mutown. Anditika because ndakati tichitarisa list tine mari dzataidonata kati kumassembly point tinzi totengerwa maproperties saka takazonzi tizonyoresa uko tikatasa list iyoyo haisviki kantu 100 haisviki kantu 100 so far ndofunga kuti tiri kuma 180 something saka nemazipra. chii chakazoitika pamari iyoyo tikatenga kumaproperties maproperties chacho anga aripo but akatogwaka nenyaya yeconflict ichinzi ipapapa itombotora chimbodidi kudai unga uri utsotsi wachona me nokuti hama maproperty vakutanga kuma-identify izvozvo but vakatoti vakatopedza mamwe but achiripo mwana totoziva kuti pakati pane plus pakati castle arms yekuBulawayo is our property nemuguza ifamily is our property zvakawandisa zvakawandisa pamoti muchibuda neBulawayo road muchamboyamuka bridge rokufira semutukuzi apa pakanzi pamuzinda paya pandirika iyo that area pane property izipo ipo paya zvino vanhu vacho vaiidentify vazhinji vacho
handizivi kuti vakamboti consultawo here because mufa kuconsulta varipo vanozva vakati patangowati hatatopedza tatopedza dzimwe dzatoziva dziri kumusha kubedbridge uku dziripo handizivi kuti vakazi identify here idzodzo handirika aiwa no that's fine mazvinzwira zipra kada vamuleya comrade stable shoko ndizvo stables shoko handitika vachitipawo nhoroondo yavo tidhokumenda legacy yehondo yechimurenga. Kana muri kwamuri koko muchida kuti nhoroondo yenyu tidhokumentewo tibate parunhare tinouya ikoko togara nemi pasi totaura tonzwa kuti zvakamira sei, mungave muri comrade, mungave muri vabereki, mungave muri mujibha kana chimbwido, tinosvika kwese ikoko. On behalf of our technical crew, my name is Robert Tafumani. For now it's bye bye.
taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aiva taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.